Mama makadi yenyu? Ndinofa kuti makadini? Aiwa tinofara. Chekutanga vanhu vangada kuziva kuti ndimai anu vandiri kukurukura navo uye munobva kupi? Chekutanga ndonzi Mai Jekerere. Ndinobva kuBudiriro. Alright, Mai Jekerere, idambudziko rei rakaita kuti muzosvika pakutsvaga bishopu Samuronda? Ndakanga ndine dambudziko rekuti ndaizvimba dumbu. Saka kuzvimba dumbu kwendaita ndaenda kuhospital ndichizi mune mvura dumbu menyu makazara mvura. Saka ndaidrenwa mvura pamwedzi wega wega. Saka ndakadrenwa 3 times. Ndakazonzwa kuti kuna bishop anokubatsira kuDZ. Ndobva ndauya kuchechi kwavo. Kubva wandibatsirawo. Kubva ipapo handinazobvira ndazopinda mukliniki sofa. Ndane 3 years handizivi chinonzi clinic. Dumbu rangu ringori zvariri harichazvimbi. Alright, kuroti makabatsirwa 3 years ago. Alright, mobva hamuna kuzomborwara? Handina kuzombobvira ndadzoka futi muhospital kusangana dambudziko rakadai. Alright. Svika nanhasi handina problem. Alright, kune vamwe vane matenda akasiyana siyana, urwere hwavashungurudza. Pamwe wazama kwese zvichingoramba zvakadaro, mungadawo kuti kudii kune vakadaro? Kana paine vane dambudziko rakafanana nerangu, ndiri kuvakurudzirawo kuti dai vatsvagawo bhishopi vanobatsirwa dambudziko irori. Dambudziko rendandinaro. Aiwa, tinotenda netestimony yenyu iri kuratidza kuti iwa makapora zvajesu. Mozodai makapora mwedzi wakapera taiti pamwe zvichadzoka, but muri kutaura zvemakore mangani? 3 years. 3 hazvina kuzodzoka? Hazvina kuzombodzoka. Ndouchechi kwamotopindero? Handopota ndichimbouyawo zvangu sekunhu kwandakabatsirwa. Handiti? Tinotenda. Aiwa, maita henyu, tinotenda kuti kupora kwenyu kuri permanent. Mwari akuitirei zvakanaka. Tinotenda. Mazviita.